DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ndati ndimboya tizeye pano pamwe chete nekuti nguva yareba ndisina kumbotaura nemi pano. Ndini wenyu Comrade Sister mwene wazvo. Ndinokutendai nekuti sapota kwamuri kutipa pano pachannel inonzi Friends of Mukanya Chiwenga. Munoziva rwendo rwatiri kufamba semhuri yeZimbabwe wakaoma. Tiri kukambenera Mukanya Chiwenga, hatizivi kuti Mukanya Chiwenga pfungwa dzavo dzakamira papi. Vari kuda here kutungamirira vanhu kuvabvisa pavakavaisa apa. Asi nekuti ndinovimba kuti ndivo vanokwanisa kutigadzirira zvinhu zvatiri kuda kuti zvigadzirwe munyika, kubva kune iyi mhesva mupesva iyi yavakaisa muna yavakanyengedzwa kuti vabatsire iye Mnangagwa nemunin'ina wake Varelius Banda vachibvuta nyika yedu vachishandisa vamwe varume vavakazoponda vese. Saka tinoziva kuti Varelius Banda naEmmerson Damzo Mnangagwa imhuka dzinoponda vanhu, imhuka dzinofunga kuti dzichaba nyika yedu kuita zvavanoda kuti nyika yedu inzi yaMnangagwa. MaZimbabwenzi, ndauya kwamuri ndine mutauro uyu kwamuri nhasi nekuti vakakura nguva yeRhodesia. Munoziva kuti Smith akaita unilateral declaration yake UDI of independence kubva kumaBritish. Ana Smith pavakazviita noti kuti vanga vaine makaro senga Emerson, asi vakakura nguva yeRhodesia. Nguva yacho yakaitwa zveUDI, munoziva kuti chimwe chikonzero chakaita kuti ana Smith vati vauda kuita independence from Britain yange iri nyaya yokuti vaibhadhara chegumi mataxi kuna Queen zvavaisada ivo, vakati zviri kuvakonzeresa kuti vasadevelope nyika. Vakaita ana Smith vakaedza zvavakaita kuvaka nyika yavo yeZimbabwe. Anditi izvo zvakazogumbura maBritish kuti maBritish aona kuti akunyimwa mari nezvicherwa, akati bheta tipandukire maRhodesians tichichiga kuchiitwa zvekuti kuitwe independence ceasefire nekuti hapasisina kachavanga vachawana. Saka varungu maRhodesians anga maenemies emaBritish. Kusvika muzuva ranhasi mararamiro atiri kuita mukati menyika yedu, maRhodesians, mawhite Zimbabweans haadiwe kuBritain. Nangwe panoitwa iya inonzi Remembrance Day yekurangarira vakafa, maveterans akafa during World War I, World War II, Zimbabwe tinoziva kuti isusu yakanga ine ndo imwe yakanga ine mabest Air Force pilots. Ana Woolsey vakanga varipo mukatarisa history, vatoripo kunzi they were the best pilots vakaita World War II. They were most of the best bombardiers were from Rhodesia. Asi Zimbabwe, flag yeZimbabwe haikwidzwe musi unoitwa Remembrance Day nenyaya yekuti maBritish haana kuregerera maRhodesians nenyaya yeUDI. Nekuti maRhodesians akati kana isusu takugara munyika ino ndoya nyika yedu takuivaka, hatingarambe tichikupai cheguma, hatingarambe tichikupai maminerals. Saka ndauya pano nekuti mukanotarisa zvaitwa naEmmerson, zvikuda kutwa naEmmerson ana ziyambi vauda kutotiitira unilateral declaration of independence iyo yavo yechibhogasi iyo yini. Ende munotarisa zvinhu zvanyorwa nana ziyambi
moenda munotarisa zveUDI, copying and pasting, kuda kuba nyika yedu kuipa emasoda mudzo Mnangagwa. MaZimbabwenzi munoziva here kuti uyu wemaziso akareya anenge rwaifu uyu ziyambi haana kana dhigiri racho rekuita roya, akangofanana naEmerson. Kuziyambi akadzingwa kubhindura yunivhesiti uko kwaita kosi yaiwana ma10%, haana kana upedza. Kana muchida cheke nebhindura yunivhesiti haana kupedza kosi yaitoitiswa nehurumende yeZimbabwe. Akatadza kupedza achiwana ma10%, aingopiwa mamake ekuti wanyora zita rake akaisa effort wo yekuti asubmita assignment ona 5% yezvozvo ozopiwa imwe 5% nokuti idofo. Saka ndoda kukubvunza kuti imimi makadzidza mungakundwe nedofo ID naziyambi. Ndinoziva kuti kuna vanhu vakawanda vanofunga kuti Chamisa ari kumira nesu, ari kumira nevanhu veZimbabwe. Ini ndotaura zvinhu zvamusingade kunzwa. Chamisa haasi kumira nesu. Chamisa basa rake rari kuita kudisturba zvinhu zvinenge zvichifanira kunge zvakufamba kuenda mberi, zviri in the best interest of every Zimbabwean. Iye anouya achibuda achiti akuda kuita chapwati, anouya achibuda achidisturba nekuti zvavari kuita zvichivana chavatete. He is safeguarding Emerson Mnangagwa's interests. Mukanya Chiwenga 2017 handina kusapota coup. I condemned the coup in its tracks. I warned Mukanya Chiwenga, and what I wrote in 2017 is on my Facebook, is on my Twitter account. Toda kutenda Mwari kuti handinambobvira ndasapota zvinhu zvakaipa, nekuti ini ndinoona wakaipa from a distance. Ndikati munhu aite afa kaita. Dai Mwari wedu nevadzimi vedu vatipa kushinga vanhu hobho, nokuti ndotoona kuti mapererwa mukutoona kuti hapasisina kwatiri kuenda. Asi ndoda kukuudzai kuti Zimbabwe inyika ine varidzi vayo. Zimbabwe inyika ine ropa rakawandisa rakasara mudondo. Vamwe vemasango emuZimbabwe vasati vabviswa imomo, zvekuti Emerson anofunga kuti anoponda vanhu vese agonyararidza vanhu vese. Hakuna zvekuti anofunga kuti achatora nyika yedu zvari kuita nevana vake vachinosena madhiri kuChina, kupa zvicherwa zvedu kuChina. Ivo maChina zvavari kuita muZimbabwe kunyika kwavo vanozvipondera vanhu vavo. Vanhu veZimbabwe ngatizvidei, tizvikoshese. Nyika yeZimbabwe inyika yedu. Zvino Emerson anoda kuita rewrite the book of UDI yana Rhodesia yana Smith. We are going to condemn that. Nango akati ari kuburitsa maprisoners kana kuti chii, tinozoti vanhu ivavo vari kuburitsa, ari kuvaburitsira ferize nekuti imhondi, impavha gororo, ari kuzoshandisa vanhu ivavo against us. Mubvunzo wangu ndewekuti imimi masoja vechidiki muri kusainira here kupinda muchisoja kupfeka uniform kuti mufe musino kana imba? Mabhosi enyu ari kudenga ikoko vachipiwa matriple pay. Nesi Tapfumanei akutofunga kuti anokwanisa kudhifenda kuti nyika yedu ibiwe aipe kuna Emerson. Emerson Zimbabwe hauitori ende hauraye vanhu vese. Pane nguva yokuti zvikwambo zvako nemishonga yako pane pazvichashana nepazvinogumira, nekuti Zimbabwe inyika ine varidzi vayo. Varidzi vayo vanofanira kusumuka kuti vataure kuti enough is enough. Comrade Geza vakaenda, havana kufira mahara. Neavo vese vakafa kubvira First Chimereka naMbuya Nehanda, Sekuru Kaguvi, Chaminuka, vese vanhu ivavo vanofira mahara.
koti iwewe Emerson nevana vako nembavha dzako nemahura ako tomungotora nyika yedu? Hakuna. Izvo ndinobheja. Saka ndiri kutaura kuti iyi UDI yako iyi yawaita naziyambi nero pfambi yako iyi mabhiza, pane pazvichagumira. Mukanya Chiwenga, vanhu havasi kufara kuti pakuiswa mapicture muchichovha mabhasikoro nyika iri muchoto. Vanhu havasi kufara kuti pakuiswa mapicture muchitoratidza kuti muri kudya zvinopfachukira vanhu vaine nzara. Dai mapikicha ekuchovha mabhasikoro ekuswima zvambomira. It's now diverting people and start asking kuti what is going on. I have to tell you the truth because I love you as my brother. Zvekuisa mabhasikoro muchichovha mabhasikoro vanhu vari panguva yekuchema naComrade Geza ngazvimire. Wotoona mapikicha achibvunzwa kuti ndekupi nekuti vanhu vari kushamisika kuti mukurarama life yakadai. Ngazvimire mukanya. Ndini mwene wazvo ndazvitaura. Ndokuda hanzvadzi yangu ndosaka ndiri kumira newe. Asi handidi kuti ubviswe pachirangano chekuti uri kufamba nevana veZimbabwe zvekuchovha mabhasikoro mukanya. Ngazvimire. Hatichada kuona mapikicha muchinzi muri kuholidhe, vana veZimbabwe vari kushupika. Zita renyu ndiro rinenge richitaurwa kunzi ndimi makaisa vana muchoto. Zvekuona mapikicha hatichada. Imi muna muchiti pasi necorruption. Mukadzi wenyu anenge achiisa mapikicha ine mbavha anazodwa mukandla andatarirawo makanga vari kubira vanhu mari. Zvinorevei izvozvo? Vanhu vane kuita confusion. Ndatirega ndizvitaure. Handingade kuchengeta chakaipa mukati memwoyo wangu. Mapikicha emabhasikoro hatichada kwaona. Hatichada kuona mapikicha emabhasikoro. Vanhu vari kusafa. Imimi muti pasi necorruption vanhu vari kushupika. Mukadzi wenyu ari busy kuisa zvemapikicha zvevanhu vari kuchovha mabhasikoro. Mukuratidza kuti mukudya mari. Vanhu vachisafa, vana veZimbabwe havana chikafu. Ngazvimire mukanya. Ngatitarisei bhora. Ngatifambe nebhora tiende kwatiri kufanira kusvitswa nebhora. Iwewe Emerson neUDI yako nanaziyambi hakuna. Vana veZimbabwe, thank you for the support you are giving me. It's tough. I see your messages, your warning messages, your prayers and everything. I really appreciate. Mwari wekudenga, Mwari werugare, nevadzimu vangu vekumusha kwangu kwandakabva, neivo vanochengeta vana vese vemuZimbabwe, vachandirangarira, vachandiita kuti inini kuno kwandiri nemhuri yangu vatichengetedze. Ndokutendei nemunamato yenyu, ndokutendei nemameseji enyu. Asi Emerson Damudzo Mnangagwa, haubvute nyika yedu ine varidzi. Hausiri wemuridzi weZimbabwe iwe.